Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. The best hits on the World Wide Web, keeping you entertained, informed, and educated. Zimnet Radio. Zimnet Radio. Shumari, muzenyedze Zimnet Radio. Ndaswera panapa ndichiterera mhanzi, vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe gara apa. Ndati gara apa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. Izimnet chete iyoyi. Best music. Another variety pack. 9 in a row. More music, more variety. Gore rino kumakwishu, vamwe ndo vakazoti wanyangira yaona, vamwe ndokuti kugona mbavha kana muroi kumurongera. Zvino panapa hapana kunyangirwa, hapana muroi kana mbavha. Vatereri kupera kwegore rega rega tinokupai chirongwa top 100. Mukana wazaruka kuti muchitanga kukanda mavhotsi enyu, muchivhotera dzimbo dzamuroda kuti dzipinde muchirongwa umo. Download Zimnet Radio mobile app kana kuenda pa website pedu, mutotanga kukanda mavhotsi enyu izvezvi. Haikona kuzogumbuka kana kambo kako kaunodisa kashaikwa mu top 100. Ini ndatotanga kare. Yes, muri Zimbabwe ndokuchingamidzai pachirongwa huchi pasina nyuchi. 11 November mazuva tiri kukaunda kupinda muChristmas gore rakupera iri. Makadiko DJ Mavharo huchi pasina nyuchi, Mavharo Jet Promotions. Makadi totenda Mwari wamazimba ose kuti sanganiza kubvira last week Friday patakasangana tikusangana nazi. Kuri sei kwamuri koko iri sei weather. Rega titende kupa Zimbabwe takanzwa dzimwe nzvimbo dzakati naye mvura nezuro. Mwari wamazimba ose anoita zvinoshamiza, anoita minana. Wagomana imi. Meno kuti kwamuri koko ziri kufamba sekunogo aiwa kuno kuri kutonhora kunogo. Pekaroziva sondo rega rega tinokunzira muimbi Nas will be crossing over. Tichaziva kuti choti Obama land here kana kuti Trump land. Nasi ndiri kupinda Boston, Massachusetts, kune muimbi weZimbabwe ariko. Akakurira in the streets of Mbare, akakura akasvika paujaya akazobva muMbare akaenda kuAmerica. Is based in Massachusetts, Boston. Ugundo watinenge tokubatana naye mukoma nyani bote vanovaziva chuni ini. You don't want to miss this one. Akone vasiri kunzwa zvakanaka. Zita raJesu ndo ratinongotaura pamusoro pechirwere chikukunetsai kana zviri kukutambudzai. Ziva kwekutizira nekuti ukatizira kuna Mavharo kana una Bhururu ndogona kuzopedzera ndakutokutaura nevamwe vanhu. Asi Ishe wamazimba ose anodhila nenyaya yako zvakafanirana newewe. You have faith in God, you have trust in him. Mabasa ari sei, muri dziri sei, kwese kwamuri mufunge zvenyu, mongozai garo ziva tisati tapinda muchirongwa. Team on the ground, Mavharo Chete, team on the ground, Mavharo Chete Promotions. Mukoma Brave Matovo, actor chikomana chepa zichavana pa based in South Africa. Ndiani ngari kumhanya chitibatanidza nevaimbi mu South Africa. Kozoita DJ Sugar Sungura Pastor kana kuti Spana Boy vanenge vari marare mu Greencroft umo. Rega ndivati vakuchingamidzei pachirongwa. Makadini vadiwa vateereri. Zita rinoitwa actor kana kuti Brave Matovo. Mukomana wepazvishavani apa. Makateerera chirongwa huchi pasina nyuchi. Muchifamba nesisi timu yeMafaro Chete Promotions. On your number 1 internet radio station, Zimnet Radio. Yesaya. Zvakare ndisu timu Mafaro Chete on the ground pa South Africa tichifaisa mangoma. Zimbabwe. DJ Sugar in the house.
muri bata zvakanaka matima naye senyika huko. Pechinafu Piriti. Paiti Piriti. Apa pechinafu ziri seingosha. Wamutoko kunyoria pene. Unoenda mabhazi akanyoria pamimba akadoka mukati. Wagalira nhanza. Maitieko atano. Uitieko kunyangala kuno. Kumapuno yo. Madoka chere. This is DJ Sugar. Anasi kwaka ipa. Akune rirei. Yema DJs. Kita zwe rirei zokukandira na zimuti naika. Kusika tamanya marounds yacho kusika tamapeta. Asisine ini DJ Sugar. Andicha starter. Andono kandira mkono mafaro. Ba UK hapo. Ayesitiri muno mu Zimbabwe. Chombo chikandira kuchando. Achombo dzoswa kuzura. Atichimanya nacho chimuti. Akusvika maitirwa imimi. Tiripo pakusimudzira vaimbi vemu Zimbabwe. Mukoma mafaro maswera sei. Asitine murume akatogarira chimuti. Andamuda ndikaterega nyimbo wa tongo nyodza nhasi. Akana ndingenda mufamba nawe inini. Andozowa kukandira inini. Tomboita zverire inaika. Sisine nazo tisingapedze nguwa komana. Regai tichifambe naro bhora. Bhora mugete. Yes, mainzwa kanto timu yacho iyoyo mukoma Brave Matovo pa South Africa na DJ Sugar Sungura Pastor kana kuti Spana Boy vari mu Greencroft Marari Mafaro Chete Promotions team on the ground. Wakoma naibi. TZ Studios DJ Mavaro South of England makadi kumuri Zimbabwe kweswa muti bara muri. Zuwa ranhasi tinenge tiri cross over kuenda mu America ku Massachusetts Boston mukoma nyani bote. Ndinovimba zvangu kuti kwamuri kutibata mese mukutibata zvakanakisisa mufunge zvenyu muri yeZimbabwe. Mafireworks tasota machines or systems bob kuita botsotso boze kuti saka pana pariga ndimbodaidzika mukomano mentapambwa nevakomano extra force international wakataiwa mukoma Mavaro uchi pasina nyuchi chiri kuda kuti chiende nenyika chirongwa ichi ikati mukugadzirira kambo kechirongwa chako mwana wamai nekuti zva kuti itira zvihombe why not vakabva vati rega tikugadzirire kanonzi rega nditambe mukomano mentapambwa. She
Mkomano minitapambwa nevakomano Extra Force International. Ngoma mafaro hatina mari kuti tingakupei asi just an appreciation yezvamuri kutiitira muri Congo diaspora. Ndikati kurovere kambo kechirongwa chako mwana wamai ufambise basa. Ndikati why not, thank you so much. Kugamana kusumudzana vana veZimbabwe vateereri tinodana nemi ndosaka muchiona every Friday tisingambopotsa kuuya pachirongwa. Mimi ndimi mabosi manje, mimi todana nemi vateereri. Musazokanganwa kukanda mavhotsi enyu mavhotsi top 100 pamunenge muri kuteerera ndepenyuro mukanzwa kambo kamafarira nyorai pasi mokanda vhoti mukupera kwegore paNew Year's Eve kana paNew Year musa 1 chaiwo kurovera top 100 ichienderana nemavhotsi enyu saka musakanganwe
download Zimnet mobile app kana kuenda pa website pedu kandai mavhotsi right muri Zimbabwe mukati mezuva ranhasi muimbi wedu Mukomanyani Bote born and bred in Mbare kuMbaresdale uko bati vakazobudawo Mbare munongoziva vanhu vese vakatanga kumigrate to states kuMassachusetts kuBoston uko ndokwavari vanorova musambo afro jazz musambo vana album ravo inonzi Shungu rine 8 tracks ndoratenge takabatana naro panapa mukati mezuva ranhasi saka rega tione katimbonzwa kambo kanonzi Tsotsi ndisati ndabatana nawo mumbowafila bata vese zivisa vamwe kandira vamwe link station tifambe pamwe chete tipombonoke zedu kutandara aimikaime zvakaoma rega tinzwe kambo kanonzi Tsotsi kubva paalbum Shungu Mukomanyani Bote muimbi wedu wezuva ranhasi wesondorina. It's all
ndokamba katatanga nako chirongwa mukati mezuva ranhasi kubva pamushingo kubva from muyimbo wedu atinaye mukati mesondrino mukoma nyani mote Massachusetts, Boston, United States of America. Awo ritsotsi kuwafila kama kufila rega timbobata mbiri na tisati tabatana navo ikanditore title track shungu chimbo wafila ika Afro Jazzy muyimbo Zimbabwe based in America. Mavarjet Promotions itosumudza vaimbo veZimbabwe.
kutibata ndokuchingamidza pachirongwa huchi pasina nyuchi chamunonziro namafaro chete promotions vaimbi vezimbabwe kumuri yezimbabwe pane pinyuro yezimbabwe yemishamararo zimbabwe DJ Mavaro kambo kanonzi shungu kubva paubhamu shungu mukomanyani bote from Bari asi mazana vari bhesi zvavo muamerica uko Massachusetts Boston ndokwatiri kubatana navo vari manje zvakuda kuita manje kutaura sewakasike nyika rega inditore kamwe kambo kanonzi Imagine kubva paabhamu iyoyi iyi ipereka akatofunga zvinenge zvakuita kuti ndibatane navo manje
Ndinodaira kuti mawafila mawanzwa hendi yawo, mawanzwa mavocals, mawanzwa msamba wacho. Mukomanyani Bote, based in Massachusetts, Boston, America. Born and bred in Barrisdale. Watakibata ndikuchingiza pachirongo huchi pasina nyuchi na Mavaro. DJ Mavaro. Saka sakuitika panapa muri Zimbabwe ndiona kuti ndinochipinda ere muAmerica nawo. Nekuti nambawabata vari panzvimbo rikationa kuti ite 1-2-1-2 testing. Sambai muripo musambaira kure. Zimbabwe sekutaura kwandaita kuti nhasi tiri America, United States of America, ndokune muimbi wedu wesondo rino Mukomanyani Bote vari kuMassachusetts kuBoston. Mukomanyani mungade kuchingamidza vateereri nekubva mavaudza kuti anombonzi nyani ndiani, mubva mangotibatisa kuti zvakakumirira sei kabrief history mbitana kanhoroondo keupenyu hwenyu. Ini zita rangu ndinonzi Nyani Bote, ndiri chizvarwa cheMumbare, ndino kumushande kwaBushu Shamva, nzvimbo inonzi kwaGono. Pari zvino ndiri muAmerica, ndakauya 2001 nemhuri yangu. Ndine vana vaviri, mukomana anonzi Tafadzwa kana kuti Josiah, nemusikana anonzi Juliet kana kuti Tanyaradzwa. Zvemusic passion yakagara irimo, sezvo mumhuri medu tese tinofarira kuimba. Tiri mamembers eSalvation Army, ende takaridza Salvation Army band kubvira tichiri vadiki. Baba vairidza mabhosvo, inini ndinoridza mabhosvo, vakoma vanoridza mainstruments nemagitare. Inguva yaishayika chete pamusaka pemabasa kuti tinyatsorekodhawo music yedu, kasi takagara tine passion yekuti timboitawo music yedu. VeKwaBushu kuShamva uko makadiko celebrity VeKwaBushu kamukuinzwa iri vakakurira Mbare. Mukomanyani mungade kutibatisa here kuti chikwata chakamira sei, mune vamwe vaimbi here wanga maZimbabweans kana kuti ameno masession musicians amunobata nawo kana kuti amakambobatana nawo? Hoza Moya igroup ratakavamba after Matimba, rine maAmericans, rine few South Africans. Ini ndini muZimbabwe narimo, dzimwe nguva mwana nemukana anouya achibatsirawo group irore. Kasi pari zvino izvi tingatongoti group iroro rinenge rakati pararei zvaro, nokuti nguva yacho iri kushayika yekuti tisangane. Ndiri kuno kuAmerica ndakadaidzwa nevakomana vekuSouth Africa vanga nechikwata chavo kuti ndivabatsire avo vaita mashows ekureza mari yeAIDS. Vakanga vane chikwata chavo chainzi Matimba. Saka taita mashows kumaAfrican festivals nekumagalleries nedzimwe nzvimbo dzakadaro tichireza mari yeAIDS inobatsira kuSouth Africa. Kasi chikwata ichocho vazhinji vakazodzokera kumusha, takazosara tine vashomo nevamwe Americans, takavamba rimwe group zvakare. KuZimbabwe ndakamboridza nechikwata chaizviti Akwaba, chakanga china Hope Maratu naKenny Marozha, avo vairidza mostly Afro Jazz. Vairidzira kulandana, nzvimbo dzakaita senge anaTereskeni nokumwe kwakangodaro. Saka each time pandaiona mukana ndaimboenda ndichingonovaridzirawo kana bhosvo kana kuimbawo, kubatsira kuimba. Kasi ndaingoita mabacking vocals, ndanisiri leader of the band.
Mukuteedza history yemumanzi muZimbabwe ndinoziva kuti Mbare is well known for vayimbi vakati wandei vakatangira imomo vakakurira imomo zvichienderana futi nekubhora kuti Mbare haakona unowana everything right. Ndibatiseiwoka kana zvakakuitirai zvakanaka kuti imimi hamunganyasoti akakuinspire kuti muzoita zvekuimba izvizvi. Ndinoziva kuti mataura zvenyu kuti muri it's a musical family, asi inspiration pane any outside inspiration here muimba wamungati akakuinspire asiri part of your family? Mukoma Friday Mbirimi nevanina vavo vairidzawo magitare muchechi, kwakazouyawo amanyeruke vachiri kutanga kuridza vakatangira paSalvation Army yemuMbare. Ndovamwe vakandinspirewo ivava. Mukomanyani apo nepapapo tinoda kuti timbofema tifeme zvisina pressure, zvisina kumhanya. Rega timbopinda pa commercial break. Rambai muripo, musamboenda kure. Gore rino kumakwizhu vamwe ndo vakazoti wanyangira yaona, vamwe ndokuti kugona mbavha kana muroyi kumurongera. Zvino panapa hapana kunyangirwa, hapana muroyi kana mbavha. Vateereri kupera kwegore rega rega tinokupai chironga top 100 mukana wazaruka kuti muchitanga kukanda mavhotsi enyu muchivhotera dzimbo dzamuroda kuti dzipinde muchirongwa umo. Download Zimnet Radio mobile app kana kuenda pa website pedu mutotanga kukanda mavhotsi enyu izvezvi. Haikona kuzogumbuka kana kambo kako kaunodisa kashaikwa mu top 100. Ini ndatotanga kare. Makateerera to your number one internet radio station, Zimnet Radio, Pombonokai, Mutapirire, ndini wenyu Ami Jemanda and the Rhythms of Africa. Pombonoka, Zambekani, Fara wakateerera, mumanzi nema interview, zvese zviri pano, Zimnet, yakapengera iwewe, neni wacho, kusiti batani. One love, I'm out. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. The best hit music every time you turn us on. Every time you turn us on, there's another hit song coming on. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. The best. Mhuri yeZimbabwe kuno vari kutibata vese tiri pachirongo huchi pasina nyuchi chatinokuinzirai vaimbi veZimbabwe kubva kwese kwese kwatinovabata vari. Nhasi tiri muUnited States of America, kuMassachusetts, kuBoston, kwandina Mukomanyani Bote. Mukomanyani vakakurira Mbare, chikomana cheMbare kumusha kwaBushu uko kuShamva. Rega tinzwe paalbum yavo shungu titore kambo kanonzi Chiedza changu kuti zvakamira sei. Pindai nako Mukomanyani tiroverei kambo akatinzwe. Feeling blue, and then you came in my life. Now I feel brand new.
musambo wacho wakapfavirire, hauite zvekumhanya, hauite zehasha, unosvika mumongo. Hanzi ndiwe chiedza chemoyo wangu, tsvarakadenga yemoyo wangu, mwana makanaka nekugotsi vakomana imi kaga kambo kari kubva pabva mushungu, kambo kanonzi chiedza changu, mukomanyani ibote, muimbi wedu Sondo rino kubva paBoston Massachusetts, paBoston paAmerica apa. Kune vari kutibata ndo muimbi watinaye mukati mesondo rino. Mukomanyani vaimbi vachinji ndinovabvunza nekuti ndinoda kuziva kuti vanhu vanombopuwa sei zvekuimba izvi. Vamwe vakati vanorota, vamwe ndo vakuti vakaverenga nyaya kana mubhuku kana munewspaper chaimo chaimo anogona kubuda nemhanzi. Imimi munozipiwawo sei pakuti makugara pasi makufunga kuti muda kutiburitsira album rinonzi Shungu richaita 8 tracks, mhanzi dzacho mobva madzipa mazita, zvinenge zvambouya sei? Munozvipuwa seiwo imimi manje? Ini ndozviona se-social commentator ndinotarisa ma-issues pamagariro edu, and ma-issues aya ndonyora dzimbo according to zaida zvinandifadza oro zvabaya moyo wangu. Ndakaona chinhu chakandi affecta, ndinopedzera ndakuimba nezvacho, then ndofoma a catchy chorus, ndototanga kunyora rombo. Kasi dzimbo dzinotora nguva yakareba kuti dzikwane, dzimwe ndinotoimba kana gore chairo, ndichiimba ndisati ndanorekodha. Pakukomboza apa ini ndinokiya hangu gitare, kasi ndo handinyatsogona. Ndotsvaga bass kazhinji rinoenderana nezvandiri kuimba. Kazhinji ndoda kuti bass rive powerful, ndoripinza ini ndirini basic, rinenge riri so basic. Kasi pandinozoenda studio ndotsvaga munhu unyanzvi, handidi kuzviita ndirini nokuti handinyatsorigona. Panapa ndinoda kubatanidza mibvunzo miiri kuti ndinzwe kuti pafree time yenyu munozvifambisa sei? Mune chinonzi free time here kana kuti potse nenyaya yekuti mune rimwe basa ramunoita full time then zvemhanzi ipart time, pamwe pamunenge muri free apa ndo pamunenge makunyora mhanzi? Uyezve recording album renyu Shungu makarirekodhera kuAmerica here ikoko kana kuti makarirekodhera kuZimbabwe? Kasi pasi time yangu hazvinombondimisa kugadzira music yangu, sezvo ndine passion. Ndakatoti let me make a mark pamusic apa, saka ndinonyora music. Mwana wangu ari on his own anonyorawo futi music yake tichirekodha. Ndakamborekodha ndiri kuno kuAmerica. Kasi pane CD nyowani inonzi Shungu, ndakaenda kumusha ndakanorekodha naMono necrew yake paMonolio Studios. Saka dzimbo dzizhinji ndakaita madraft ndiri kunoku kuAmerica. Ndine shamwari yangu yekuMalawi inonzi Jackie Kamwendo, anoziva guitarist Terek, ndiye akaridza song yangu inenge chiripo paCD apa. Ndiye muridzi wemagitara anondibatsira Terek pamainstruments apa. Pana Itsotsi ndiye akaipa framework yese yakazoitwa kustudio. Saka madrafts aya ndaitumirawo Mono through imwe studio yemumwe mukomana wawo ari kuBerkeley muSouth African, a white friend South African ari kuBerkeley student. Saka aindibatsira nemavocals nematracks acho otumira kuna Mono ozvionawo. Kana Mono azviona aizogadzira chaizvo zvinoenderana nemusic yedu yemuZimbabwe. Kana ndaisa voice rangu totumira zvakare kuZimbabwe nemanyaya makonje network yedu yakati kuuyai kuna Mono otangisa zvakare kuridza inonzi final instrumentation yacho, nyatsoridza chaizvo zvinofara kuve zviri parecord, otumidzira kunoku zvisina voice. Kana agadzira Mono aitumira kunoku ndoimba patsva ndichitedzera magitara anenge aisa, anenge ane beat yedu yekuZimbabwe. Pa-CD iri ndingati pana song Ngatifare mavoice atakaita kunoku ndo atakanoshandisa kuZimbabwe, tatumira kuZimbabwe. Kasi masongs yese tasvika kuZimbabwe takazoti naMono pandakaenda kuZimbabwe muna November ndakati ngatiimbe patsva tichinyatsogadziridza. Saka ndapinda mustudio naye ndaimba masongs ese. Kupedza CD yese ndingati kwakatora gore.
ne maybe 2 months. Kasi mama songs ndakatoanyora kubvira kare, angatwe ne more than that time. Pa CD ndakatanga kuita yainzi Ngatifarei. Ndakarekodha nevakomana vekuBurundi, ndakarekodha nevakomana vekuCongo, ndakarekodha nevamwe vemuno muAmerica vechichena. Kasi ndakaona kuti music yacho kubuda kwainozoita haina uvanhu hwedu chaiwo, Zimbabwean beat or that African beat, because it was more like a fusion. Saka ndina kuifarira, ndakati hano mira ndiende kuna Monolio ndinobatsirwa naMonoyo. Saka ndinokurudzira vanhu vese vanoda ruyamura Mono, munhu ari free akafanana nemi DJ vanoda kubatsira vanhu nokukurudzira vanhu vari kuda kusimuka pa music yavo. Mono munhu ari approachable stereki. Kana musingakwanisa kumubata makanditsvagawo inini Nyani Bote pa Facebook apa, tinogona kubatsira itaka nokusvitsaiwo kuna Mono kumakabatsirwa. Ende Mono munhu anobatsira vanhu nometa uri kupi chaiko, kana kuAmerica, Canada, Australia, as long as une studio necomputer irikoko, wakamutumira draft yako kana uchiimba tingati kana pa phone chako pako chaiko wakarekodha, wakamutumira anokudraftira music inoenderana nesong yako iyoyo, mozotaurirana kuti mungarekodhe, mungasangana kupi, kana une studio ikoko yokurekodha voice munhu anokubatsira. Saka wese anoda kubatsirwa zviriko kuZimbabwe uko, ende uye zvinenge zvakati chipei pane kurekodha uri kana kuti kunoku kunze. Ndinoziva hangu kuti semuimbika imimi semuimbi nemumanzi wenyu wamunorowa, asi mune imwewo manzi yamunofarira yakaimbwa nevanhu vaimbi vasiri mazimba kana kuti world over, ndeipi kana kuti ndevapi, kana kuti ndeipi type yemusic yamunofarira? Nekuti inini besides kufamba nechirongwa idzi ndine imwewo musamba yandinofarira. Tibatisewo ipapa pakuti music yamunofarira music yakaita sei? Pamwe kamachinja kasezvo mamustates umo hamuchangofarira imwe inongoti kwenjere ayaya eya. Zvikuru ndinofarira music ine message mukati, music isinganyadzisire, music inochinja, inoshandura vanhu kana vainzwa, music tsiura vanhu. Hazvina kumboipa kana kuti timbotora anonzi mabreak daika commercial break zakare namukomanyani ndovatiri kurukura navo. Makadii kwese kwamuri, ndini wenyu Alex Bekete, murove wemangoma esungura, ndichifamba nechikwata changu cheExtra 7 wa Zest. Ndakateerera zvangu pa number 1 internet radio, Zimnet Radio, tichitsvaira mangoma, tichizvambaradza musambo yakasiyana-siyana inakidzwa. Zimnet Radio pakuseri baba. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. The best hits on the World Wide Web, keeping you entertained, informed, and educated. Zimnet Radio. Zimnet Radio. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Gore rino kumakwishu, vamwe ndo vakazoti wanyangira yaona, vamwe ndekuti kugona mbavha kana muroi kumurongera. Zvino panapa hapana kunyangirwa, hapana muroi kana mbavha. Vateereri kupera kwegore rega tinokupai chironga top 100. Mukana wazaruka kuti muchitanga kukanda mavhotsi enyu muchivhotera dzimbo dzamuroda kuti dzipinde muchirongwa umo. Download Zimnet Radio mobile app kana kuenda pa website pedu mutotanga kukanda mavhotsi enyu izvezvi. Haikona kuzogumbuka kana kambo kako kaunodisa kashaikwa mu top 100. Ini ndatotanga kare.
kamwe kamba katiri kuda kunzoza kare kubva pamishungu kanonzi dzoka mudiwa amene kuti ari kunzidzoka ndiani kuti ndi baba here kana kuti ndi amai akatanga kuenda haana kuzombodzoka akomana ivi aiwa musazorowa muchisiya vamwe kana akomana kana wanzi dzoka kana unozanetsa zvekudzoka chiita kuti iye auye ukaurika koko reka tikanzwe kambo dzoka mudiwa kubva paalbum Shungu Mukomanyani Bote vatiri kukurukura nawo nhasi pachirongwa from Massachusetts, Boston muUnited States umo ndo satinoita pauchi pasina nyuchi kotoita semhuri yeZimbabwe kutsvagira vaimbi kwese kana mune vamwe munoda kunzwa pachirongwa chinechi ndibatisei ndipe manamba zawo kwese kwavari tione kuti ndeipi. Chavakatitira
apa pakarohwa zengoma kakaita kunge kajiti so yanzi dzoka mudiwa nguva yareba, mazuva areba, kana tsamba kana kuwatsura usumbowatsura ukuzvifambisa seiko kambo dzoka mudiwa. Kubva paalbum Shungu mukoma Nyani Bote vakakurira Mbare, vakarerwa Mbare gumusha kwa Bushu kuchamba uko kune vari kutibata tiri pachirongwa huchi pasina nyuchi neni wenyu Mafaro DJ Mafaro broadcasting for Diesel Studios southeast of England. So ndo rega kamunongoziva kuti tinenge tiri kukupai muyimbi live on air. Saka nhasi tina mukoma Nyani Bote kubva kuMassachusetts muBoston muAmerica. Tapinda America kata iyo manzi inonyadzisira, manzi singaite kuti uterere una ambuya naatezvara kana vabereki vako haina kumbonaka ba. Aiwa ipapo aiwa imimi neni takafanana ipapo inini handitomboda ba kada unozotadza kufara ubvaridzirwa kambo kanotadza kutaura zvakanaka apa washanyirwa naambuya makatogara zvenyu muri kukurura nyaya kambo kobva katotanga kutsva apa kachitaura zvisina maitiro asizoita zvakanaka. Rega tifambire pamberi. Musambo wenyu munouti chii musambo wenyu uyu? Is it afro fusion kana kuti afro jazz? Music yangu inini ndingati afro fusion, rinosanganisa music yakawanda kuiumbiridza pamwe chete, kasi ndoda kurerekera zvikuru kune afro jazz. Ndichida kuedza kuti ive inotambika nokuva nemessage. Mukoma Nyani, tikatarisa Mbare unowana zvese, unowana maboxer, unowana mafootballers, unowana vaimbi, unowana vatambi vezvigure, unowana all kind of different trades. Mbare ndo kune musika kwaikwirirwa mabhazi, vanotengesa, vanoita zvese. Imimi mukukura kwamakaita imimi ndoziva kuti Mbare he is well known for maartist vakuru vakanga vari veMbare umu. Ndivapi vaimbi vamakakura muchiona imimi Mbare kana kuti vairekodha Mbare momo kana kuti zvakamira sei? Ndivapi vamakakura muchiona? Kukura kwedu Mbare takatenderedzwa nemamusicians akawanda. Kwaiti ana mukoma Thomas Apfumo vanobva muchimana chedu, kwaiti ana Pied Pipers ana Gideon Ganje vanobva pamaraini pedu, Gypsy Caravan, vanhu vese ava taiziva nevamwe vakawandawo, vana Dr. Foot Switch, vanhu vese vataiona. Pamaraini pedu paizoita umwe mukuru mudhara wataiti Mudhara Bond ainzi Misi Chogugudza. Anga ane mainstruments ake, mabhendi mazhinji ndopa akavamba ipapo. I remember mukoma Oliver Mutukudzi vachibva kwaIfrids vachiuya pamba ipapo kuzopractice. Ndopa akatangira bhendi yavo yekutanga inonzi Wagon Wheels. Ana Thomas Apfumo vachiuyawo ipapo. Saka takangokura tichiona zvemagitare zvakangogara zviri musoro medu. Kana makasununguka zvenyu Mukoma Nyani, pane here zvamunoita besides music? Nekuti mamiriro azvakaita zvinhu handifunga kuti muri muAmerica just for music only. Asi hapana chinokutadzisa here, hapana chokutadzisa, because kana music muri kuproduce music ichitengwa pachiita kuti muwane kurarama, aiwa kwa hapana chakaipa. Ndini zvangu ndangotokonya ndangodena papapa. Ameno kana makasununguka mungari kutibatisawo here kuti besides music mune any other full time job ramunoita here muri muAmerica imomomo? Handizi full time musician. Ndakatraina basa rangu as an auto electrician kuCMED. Ndakashandira CMED kwemakore. Ndakazoenda kuHarare City Council kwandakashanda like 12 years ndiriko ndisati ndauya kuno kuAmerica. Pari zvino ndiri kuno kuAmerica ndiri kushandira Ford Motor Company yandiri kushandira, kasi each time ndakaonawo mukana ndinoita zvemusic, ndingadai ndiri kumba kana kusangana nevamwe, tinonge tichingowadzana tichiridza music. Rega tipinde pacommercial break zvakare. Mukoma wangu muri kuBoston uko Massachusetts, muyimbi wedu wanhasi Mukoma Nyani Bote. Batai makadaro. The best hit music every time you turn us on. Every time you turn us on, there's another hit song coming on. We play the best music from Zimbabwe 24/7, 365 days. Stay with Zimnet Radio. You are listening
Are you listening to the station for every nation? Makana kisa Jehova o Baba, hondo za munorwa ndinasira nazo, muri mukuru musiki wedengana pasi, babaka ndatenda mwana. This is Papa Tongo and Super Generation. Makaterayo #1 internet radio station. Zimnet Radio. Aha. Gore rino kumakwishu vamwe ndo vakazoti wanyangira yaona, vamwe ndokuti kugona mbavha kana muroi kumurongera. Zvino panapa hapana kunyangirwa, hapana muroi kana mbavha. Vateereri, kupera kwegore rega rega tinokupai chironga top 100 mukana wazaruka kuti muchitanga kukanda mavhotsi enyu muchivhotera dzimbo dzamuroda kuti dzipinde muchirongwa umo. Download Zimnet Radio mobile app kana kuenda pawebsite pedu mutotanga kukanda mavhotsi enyu izvezvi. Haikona kuzogumbuka kana kambo kako kaunodisa kashaikwa mu top 100. Ini ndatotanga kare. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Album shungu rakatakura 8 tracks. Kamwe kambo katiri kuda kuti tinzwe kuti zvakamira sei kanonzi Wapera. Vikatinzwa kuti ndiani ari kunzi Wapera panapa.
sakara anzwa tila mari mari Mario mari mari Mario I can get low I can get low I can get low I can get low Anzwa chimbira Anzwa sakara Anzwa tila Anza usisina mari wapera wachembera vagomana imi iyo mari haidiwe kana parudo apa mari haitombodiwa mari ngaitoshaikwa panyaya yerudo apa gambo wapera nekuti zvino mari ikapera karudo runobva nazopera zvachose handizivo kuti runopera kusaidi kwani manje kwaanoda mari here kana kuti anga ane mari wacho gambo kari kubva pabva mushungu mukomanyani bote vatiri kukurukura nawo nhasi from Boston Massachusetts muri yeZimbabwe ndio murimbi wedu atinaye mukati mezuva ranhasi ndambobvunza zvevaimbi vamakakura muchiona mubhari asi ndakuda kuti ndinzwe kuti kune vamakakura muchifarira here wekuti maiti mukanzwawo mhanzi dzavo mbamati yes this is my favorite artist tibatise tinzwe ko ndosatinoita kapa uchipasira nyuchi kukunzira vaimbi veZimbabwe kubva kwese kwese vaimbi vandinofarirawo inini vakati wandei zvikuru kasi vakandibata kunyanya ndi Thomas Mapfumo, Oliver Mtukudzi, ndaifarira Chioniso, ndaifarira Andy Brown, zoita vamwe vanonzana Diana naSevenzo, vamwe vandinofarirawo. Muri yeZimbabwe mukati mezuva ranhasi muimbi wedu watanga tinaye mukati meSondrino mukomanyani bote kubva paMassachusetts Boston muAmerica umo ndo watanga tinawo pachirongwa ndodaira kuti maitirwa zvakanaka tanga takabata albamu yavo inonzi Shungu mukomanyani ndinoda kuti ndikumbire big favor kana mune vanhu vamungada kukwazisa uyezve mubva mangozo kana mune any other things zvamungade kuti mutaure tibva tazongobva tapeta chirongwa chedu ndinoda kuti ndikutendei zvakanyanyisa inguva yenyu itai zvamunoda nayo free for all dai ari mamitinga ndo panonzi AOB any other business kaka torai mukana uno kuchingamidza vamuri kuda nekubva mazotaura mashoko amunoda ekupedzisira muresa vateereri vese ndomuresa muri yese Zimbabwe iri kumusha ndomuresa vanhu vandakashanda navo kuSEMID, vanhu vandakashanda navo kuHarare City Council mumaworkshop umo muautomotive workshop. Ndoti vanhu vese ngatigare netariro tizive Mwari, pana chatinokwanisa kuita tiri tega. Dai ndaida kurekodha music nema keyboard chete ndaizvikwanisa, but to me sometimes it's not authentic. Ndosaka ndichida vakomana vane magitari nevakomana vane madrums chaizvo zvibude sezvazviri, nokuti mazano unogona kuitirwa bass pa keyboard, unogona kuitirwa lead pa keyboard, unogona kuitirwa madrums pa keyboard, but handi ini pachango haisi authentic music iyoyo, and haina artistry wakanyanya. Saka ndo prefer hangu magitari sezvaari zvaitwa makare kare. Izvi zvinenge zvinotitorei mari, kasi unoziva kuti waita music yako ichagara makore nemakore. Vazhinji tinokundikana pamari apa, toprefer hedu kuita zvese pa keyboard. Fast music kasi ndona senge music zhinji yakadaro isingagare, uye ndo music yawandisa. Kazhinji inini hangu semunhu anofarira mumhanza neka knowledge nemusic, ndakateerera kana masongs 5 akarwa nekeyboard chete, ndinokurumidza kufiniwa. Saka ndoda magitare
anoshanduka shanduka. Makada kutera mabhitsi acho akasiyanei and they are all usually one way. Kasi handisi kuzvishora kuti zvakaipa. Aiwa, anokwanisa kuita magitari ngaaite, anokwanisa kuitawo makeyboard ngaaite. Music yamazuva ano yakubata vanhu vakasiyana, inobata vadiki, inobatawo vakare, but inini ndaida kuita inenge fusion music iri pakati nepakati, and music inoramba ichiidzwa kwemakore, music yatakasirwa because ndobheliva kuti ana Mukanya ava nana Tuka ava nevamwe vakadaro ava na Leonard Demba ava ndo roots, ndo patakabva. Saka music yavo inofanira kuramba ichisimudzirwa iende pamberi, tichiimprove on that. Ndofarira zvakuita vashakabvu like naChoniso and Brown vakaichinjinura kuridza nemagitari, ridzai nemagitari. Ndinotenda mushamarari, ndinoramba ndichitenda neeffort yenyu yekuda kusimudzirawo isusu, especially isusu vasingazikanwe kudai. So rambai muchibatsira vanhu vakawanda varimo. Vamwe vanongoimba, ini ndakatanga ndichiimba mushawa chaimo, ndakazozviti dai ndaita se ndaridzawo, nokuti ndakamboaprochawo vamwe vanhu vane music yava ndichiti ndivanyorerawo music because ndine masongs akawanda, but munoziva ukangoaprocha munhu uchibva kwauri kubva ukoko asingakuziva anofunga kuti uri kutamba. Ndakazoti mira ndizvitangirawo music yangu, kasi handina kuzvigona makare pamusaka pemabasa, nokuti music kwandiri part time sezvandareva. Mukomanyani kuwaperekedza pamwe ada kuenda kubasa ndizive vari kuBoston kwavo ikokoko. Zvandichaita panapa ndekuti ndicharova mhanzi dzakateedzana mbiri, inonzi shoko nekanonzi ngatifare, tobva taita round off chirongwa chedu ichocho. Saka mukomanyani mufambe zvakanaka, kana malatest ako ikoko kumazongotibatisa naika saka panapa mhuri yeZimbabwe ndicharova kambo kanonzi shoko nekanonzi ngatifare zvakare. Tobva taita round off show yedu yanhasi. Patanga tikutaura namukomanyani Bote from Massachusetts muBoston muUnited States. Todairo maitirwa zvakanaka, manzwa musambo wa afro jazz wakapora, hauzwe kumhanya ende wakadzikama asi uchitapira. Tapirirwa ine mhuri yeZimbabwe. Kune vanoda album iroriri mukandibata I will refer you kuna mukomanyani mozodhira nawo kuona kuti zvakamira sei. Tosapota vaimbe Zimbabwe, ngatisapota vaimbe vedu. Thank you so much.
Zimbabwe kune vari kutibata vese nekuchingamidzai pachirongwa huchi pasina nyuchi. Vari kutibata pari zvino tiri kubva kupedzesa uri kurena ndinaena mukoma Nyani Bote. Kubva paStacy Massachusetts kuBoston uko ndo muimbo wedu atangatirayo zuva ranhasi. Tokororo ine simba sondo rakapera ndanga ndina Minister Innocent Njanji mukapinda pa mobile app yedu. Mobile app Zimnet Radio mobile app munokwanisa kuenda pa podcast munochiwana chirongwa ichocho che last week pamwe chete nezvimwe zvamunogona kunge makapota. Next week mukoma waive kuti patina wairevesa tina tadandadanda wairevesa tina tadandadanda auzive here waka Afarari Infections kamuri yeZimbabwe mukoma Ranga Sagombeto tinenge tinawo pana pa next Friday. Mukoma kuti rova ira kambotina kambo kakanetsa vazhinji munokaziva. Saka tinenge tinawo next Friday pachirongwa huchi pasina nyuchi kubva pa midday UK time amene kuti kwamuri koko dzinenge dzapapi. Mafambira tiri kuita mafari chete promotions kunza vaimbe veZimbabwe live on air. Zakuitika pana pamhuri yeZimbabwe ndine mudhabhadhabha wemalatest ndichingosanganisa apo nepapapa. Pane dzimwe dzimbo dzandinoda kuti muite feel dzamunoda kuti mufile dzimwe dzimbo. Kufunga kuti zvakanaka kuti mukanga madzifila idzodzo munoda kuti mudzivhotere dzimbo idzo dzipinde mutop 100 musakanganwe musakanganwe. Kupera kwegore gore rakupera tinokupai top 100 saka kandai mavhotsi takavhura mukana mobile app yeZimnet Radio nepa website. Dzamunoda dzimbo dzamuri kunzwa dzinokuitirai zvakanaka kandai mavhotsi papapa. Zakuitika pana pamuri Zimbabwe takuenda pa segment yechipiri yechirongwa huchi pasina nyuchi. DJ Mavaro South East of England huchi pasina nyuchi. Sika ndimbodedza mfana wangu uyo adambokuremind kuti tinofamba sei panapa. Ndikomana Albert Gazo wakaburitsa album ichoicho inonzi Ruoko Rwashe. Asi papapa ndeumwe akambotaiwa mukoma Mavaro mandiendesa kure rega ndimbokutsenurirai kambo kechirongwa chenyu. Ndikanzwika akati vatapinda mu serious business. DJ Mavaro
ndambureka mukomana ubet gas ndogesina mambo aso nzi mukoma mavarumire ndimbokudambureka mboke chirongwa mufambise basa waina kuipa mwana wamai aina kuipa mwana mai akaburitsa albamu idzva zvinonzi ruoko rwacho zvichaitike papa ndichatora kamwe kambo dzimbo dzakutera dzese dzifile kana muchifunga kuti dzinopinda mutop 100 dzivhoterei naika regera timbotanga nekupinda paalbamu yakanzi zvangu zvaita Leonard Jakada the Zimbabwe Stars kambo albamu racho ndo rakazoteerwa nemutunga dzose rega nditore kambo kanonzi Dollar Boy makadiko muri kutibata huchi pasina nyuchi DJ Mavaro kambo kanonzi Dollar Boy.
Mukambochoboka munyika mune mari mani umo agomana imi kana munhu wamwari ndi dollar boy anorida dora ngaikona kufuta nezvigunwe Money is not everything, man. But there are more to look at. Ramba kuchoboka ikaine mari mani iwe gara une mari mupocket umo zvangu zvaita leni zvakata Zimbabwe Stars ipapo makatekwa namutunga dzose iri kunetsa aina kambo kana anzi Madam Bossy ranga kutoreka nanzi Dollar Boy akaita kusenga 6 tracks album yacho kana uchifunga kuti kanopinda mutop 100 ikavhotere makadiko muri kutibata muna DJ Mavaro South East of England huchi pasina nyoche kunoita seiko zedu pa-Friday muri kufara here ko farani bitches Ibrahim Chimbetu Nemari Rangwe Brothers makaterera pa number 1 internet radio station Zimnet Radio. gore rino kumakwishu vamwe ndo vakazoti wanyangira yaona vamwe ndokuti kugona mbavha kana muroyi kumurongera zvino panapa hapana kunyangirwa hapana muroyi kana mbavha vatereri kupera kwegore rega rega tinokupai chironga top 100 mukana wazaruka kuti muchitanga kukanda mavhotsi enyu muchivhotera dzimbo dzamuroda kuti dzipinde muchirongwa umo. Download Zimnet Radio mobile app kana kuenda pawebsite pedu mutotanga kukanda mavhotsi enyu izvezvi. Haikona kuzogumbuka kana kambo kako kaunodisa kashaikwa mu top 100 ini ndatotanga kare. The best hits on the World Wide Web, keeping you entertained, informed, and educated. Zimnet Radio. Zimnet Radio. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. The ultimate hit music station, Zimnet Radio, blending the hottest audio. Zondo rinouya ndinenge ndamukoma Rangasa Gumbeto munovazaka ndokuti pakambotina RNK Sounds Best in Beitbridge mazuva anaya Best in Beitbridge panapa ndiri kuda kupinda paalbum yavo yakanzi kuti zvityise arikufamba nakoma neShasharum Express album rinenge 8 tracks rekanditora kambo kanonzi mano usazombozara timbonzwa nyaya yaTina kuti yakambofamba senyaya yaTina. Next week is Friday vanenge vari pano ngoma Rangasa Gumbeto kuti pasina nyoche reka titore kambo mano kana uchifunga futi kuti kanogona kupinda pa top 100 nasi ndiri mu top 100 fever kavotere kanonzi mano
Maiguru havagarisane nabamnini zvakanaka ava. Bamnini hanzi ndiropowa sadza rinoperera parurimi. Ndafunga ngokuenda kumusha kokuti ndikanoraura ndinouya ndakabata hove dzangu. Sadza anenge ari mavhashamu ndinombodya hacha nemichero yemutsanga. Garisane zvakanaka namaiguru nababa munini. Kamba kana mano kubva pabhamu kuti zvityise mugomaranga sagombeto Shasha Express. Album pachi baba ndati kana chifunga kuti kanopinda mu top 100. Kavotere kanonzi mano. Mugomaranga tinenge tinawo next week pa Friday live on air from Bait Bridge ndo wari best mazana ene baza. Kuti pakambotina. Chakaziva here katina kakanetsa. Asi ndakandoda kusowanza next Friday vachinyaso taura kuti nyaya yatina yakambofamba sei iyoyi. Yakazobuda ine second round yakanga yakanzi postcard yanga iri nyaya reply yatina zvakare. Kotoita seka tokonzeresa zvedu paZimnet Radio makadiko muri yeZimbabwe. Ekufara nemi nekuti munotitsigira nesuwo tinokutsigirai. Kungopombonoka zvedu musi Friday musi wechishanu. Last top 100 fever chaimo kukupai mazita adzo kuti mubva manyora pasi mudzivotere kana muchifunga dzopinda mu top 100. Akamupera kwegore kaizvi. Saka mavhoti akafana uya tofana uverenga zvisina kuzoriga atirige mavhoti kaizvi. Mudhara wedu akundika adyika. Zizango.
Ora mugedha timire hanzi tsuro kaona kakarara madere usakadherere nekuti kanotemba speed. Koma Joe Maposa gospel artist based in South Africa, mwana weZimbabwe. Kambo kanonzi Rudo kanori kufunga kuti kanopinda mutop 100 zakare. Kavotere. FIFA top 100 zvirongo zvangu zvese kusvika gore rapera. Anosaira zvekuti apa ngokanga wanakirwa nako kavhotera. Kambo kanonzi Rudo. Iwe uri Rudo nekuti Mwari Rudo, nekuti wakasikwa nomufananidzo wawo resemble the image of God, saka uri Rudo, Mwari Rudo.
ukangozvitarisa so uri rudo uri love ka uri rudo une rudo ira komana kuti mwari rudo ka weza kasiko nomufananidzo waishe mambo Jesu mwana komana wamwari chakasiko nomufananidzo wavo saka tiri rudo tofanira kuva nerudo koma Joel Maposa Best South Africa chizvarwa cheZimbabwe vakakurira kumufakose vakaenda kwaHigh Hope High Force Zimbabwe kana chifungo kuti kamba kanokodzera kupinda kutop 100 kavhodhera kanonzi rudo Joel Maposa kotoita seiko zviri pahuchi pasina nyuchi na DJ Mavaru ngokanda chete tandingopotsera chete panyora pasi ukavhodhera zunguzana zviri pachirongo huchi pasina nyuchi makadiga setu vanakomana veextra kwazvose munovaziva vakabatana vakatisira album rinonzi ndizvo zvazviri mazana yavo vakadzokera kwamukoma Macheso vamwe ikomana chimwe ichi ndo chakumhanya chega chakadaro kanditori kamba kanonza Julius kubva paalbum ndizvo zviripo vakomana extra kwazvose rova ngoma mutavara utando wa marondela satombatikisa baba Elshadai kajitengeza mwazika unanikurira kamanisiga kana sabatanibe Boka Zawanda la sonchi piurerwa Kinos Ukoroza wanitagara tiri tose Walibeza na jimo sija unanitira L'ingénieur John Murila Sitokolo Marara Kuyasipek Taliban Simato Beza Somanyasi Ulilipinge Bayana Boatanga Siri Police Wana mkuba kita no limita Bejisigo Chikata Rumbai Shali Hoga Magani Osa the big producer Teki Mkoro Ngurume Cloud Nyama Kala Weston Barwe Ita
kakambo kari kubva pamu ndizvo zviripo vakomana veextra kwazvose vakabudisa debut album akabva vabudisa rimwe rechipiri racho atofunga bvazvatadza kunyazoita mushemuze kamu kanonzi Julius vazhinji vacho vamwe vacho vakadzokera kwakoma machezo Franco injini chitimataka Miramira nechikwata Miramira going solo ndata tichida kuti tikusarudzirei manzi vatereri saka tiri kungoita mathrow in chete mathrow in kana uchifunga kuti kanokwanisa kupinda mutop 100 pakupera kwegore kavhotere inda pazimnet mobile app kana pawebsite ubva vakavhotera kambo kanonzi Julius ndikopa paextra kwazvose varikutibata makadiko DJ Mavharo uchi pasina nyodzi rino kumakwishu vamwe ndo vakazoti wanyangira yaona vamwe ndokuti kugona mbavha kana muroyi kumurongera zvino panapa hapana kunyangirwa hapana muroyi kana mbavha vatereri kupera kwegore rega rega tinokupai chirongwa top 100 mukana wazaruka kuti muchitanga kukanda mavhotsi enyu muchivhotera dzimbo dzamuroda kuti dzipinde muchirongwa umo download Zimnet Radio mobile app kana kuenda pawebsite pedu mutotanga kukanda mavhotsi enyu izvezvi haikona kuzogumbuka kana kambo kako kaunodisa kashaikwa mutop 100 ini ndatotanga kare 24/7 Zimnet Radio. Number one. Welcome to Zimnet Radio, your 24/7 internet radio station. Zimnet in a flavor. Zimnet in danger. One time in a flavor. Zimnet Radio, Yakabaka. Let's do it again. Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live 24 hours a day. This is Zimbabwe's #1 Zimnet Radio. Tune in for your favorite bits, tunes from Zimbabwe. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live. Began in Africa. The ultimate hit music station, Zimnet Radio, blending the hottest audio. Shumari unoziva Zimnet Radio idzi ndaswera panapa ndichiterera mhanzi vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga iwe garapa ndati garapa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa iZimnet chete iyoyi Best music. Another variety pack. 9 in a row. More music, more variety. tofambira pamberi nechirongwa muri Zimbabwe chikomana Albert Gadzo akaburitsa albamu itsva inonzi ruoko rwashe ndatora kambo kanonzi rufu ipapapa kambo ika kanochifunga kuti kanopinda mutop 100 kavhotera kanonzi rufu
Achipingise kutonga kwa Mwari, achipingise kutonga kwa Mwari, achipingise kutonga kwa Mwari, achipingise. Hama zangu taungana pano kuperekeza hama yedu yarutanga zino rwendo rusingadzokwi. Hama zangu kana nguva yakwana hama zangu kungana kwatakaita pano harizidambe kuperekeza hama yedu yatanga rwendo rusingadzokwi wakana yakwana asive kuti uri mubhazi, uri mumotokari, uri pamusoro pendeke, uri pai kana musikato deza makagadzira ere kunosangana naiye mambo wamadzimambo, ishe wamadzishe, changamire wamachangamire, iye patezwa kemusiki. Unenge uripi kana wodedzwa, unenge wakagadzirira here kana wodedzwa. Refu rakanzi ruoko rwazve vakomana vekestra mavambo azovana mukoma Albert Gazi mitsvaitsva kambo kanonzi rufu karunoda kuti ticheme tine tarire kune vane hama dzaenda. Kana muri kufunga kuti kambaka kanopinda mu top 100 kavhoterei nhasi ndiri kungokanda chete kuti mutodzifila chete ikaka handitoni kana muchikada kuti kapinde mu top 100 kanonzi rufu Albert Gazi mawambazvo. Tisi kuda kukusarudzirai dzimba vaterera, asi imi miti munofanira kuvhota. Your vote counts. Hatirige mavhoti pakashaya mavhoti apinda hapana chirongwa. Saka download your Zimnet mobile app kana kuenda pa website wovhotera kambo kaunoda. Asi aka kandokumbirisa wangu aka kari kubva pamba mitsvaitsva kanonzi rufu. Kana makafarira muchida kuti kapinde pa top 100 ngakapinde tone, ikapinze tone, ndimi munotone vhoti yacho. Marikuti bata ndokuchimenza machirongwa DJ Mavaro sunga wani sunga dazen uchi pasina nyuti. Ndakurukura na mkoma nyani bote kubva pa America pa Boston. Watakati nao zedu nasi. Hama dzangu ngatiyeuke ikuti patigere ipo pano, patimire ipo pano, tiri ivu kuivu, nyama kunyama,
mweya kumweya. Makadi zenyu zita rangu ndinonzi Albert Gatsi, chikwata changu orchestra Mambazo, makati rayo number 1 internet radio station Zimnet Radio inounza dandaro zidzo varaidzo inokusanganisa ili zvakasiyana-siyana uye nevakasiyana-siyana mimanzi zviripo inounza mafaro kwamuri kubvisa stress. Session yenyu yakanaka huchi pasina nyuchi. Ndicho chikomana chabva kuti pakambo kanonzi Rufu Albert Gatsi nemambazo. Chimwe chikomana chinonzi Batsirai Chinyanga dinidza express. Agudhu yako haizi gudhu yangu ufunge zako iwo unofarira ka dance hall indofarira sungura. Kana kuti ndofara zangu machinda ane masuru iwe haudi ane mamasuru. Kana kuti ndodawo ne 6 pack iwe unodawo vasina 6 pack. Saka gudhu yako haizi gudhu yangu. Album itsva brand new release. Kana uchifunga kuti kangapinde mu top 100 ikakaka gudhu yako haizi gudhu yangu. Batsirai Chinyanga. Aini ndapinda ini ndaenda nenyika inako mana vari mashure tozosangana ndakudzoka. FIFA top 100 dzivoterei kan vota chirongwa chifai ichi. Chakubatsira zita rabom racho.
Kambo kari kubva paobama yakanzi shuga munzeve. Gudhi yako haizi gudhi yangu chikomana batsirai chinyanga. His Express ndo vakomana vakamutungamirira ndati nhasi ndiringokuita mathrow in chete. Kana wafunga kuti kanopinda mutopo 100 kaka ongopinda zako pa Zimnet mobile app kana pa website. Ndiri fever kusvikira musi 31 December mashangu ese ari kuya ndingokandiradza kuti imimi zvakwa muri kuti musarudze kuti chirongwa chifaye nekuti ndimi mabosi. Unofarira Arsenal inofarira Chelsea kana Man U. Takasiko takafanana nyangwe mazita edu akasiyana. Gudhi yako haizi gudhi yangu ndozita Kambo kajo. Apo marakatoka 6 tracks latest release kubva pavakomana vaZimbabwe. Ndine vanhu vari kundibata zvavo vari pakuwadzana apa paZimbabwe anza nezuro nanhasi kwanaya. Kanasa vari kumbotonorerwa kwaane dzimwe nzvimbo dziri kuti naye mvurogo. Vari diaspora chifanira kutengerai vabereki fertilizer vakwanise kuzorima. Vaimbo veZimbabwe vatsatsva vari kuzumuka pachirongwa chino huchi pasina nyuji. Ini nguva dzangu dzepa 19 minutes to 3 p.m. UK time. Yami Jamanda Rhythm of Africa vakuruwo he paalbum ndozvidemba. Last 2 weeks ndakakurukura naye panapa chirongo panapa. Kondozoze kuti zvityise makadiko pa Zimnet Radio. Songa mimi muripo zirati pambe nayo Singa mimi muripo zirati pambe nayo
banda raAmi Jamanda kubuda nemuWarren Park umu kubva paAlbum Ndozvidemba. Vakanzi vakuru oye vari kutibata ndokuchingamidzai pachirongo huji pasi nenyuji. DJ Mafaro, Southeast of England. I'm being driven by the top 100 fever chaiyo fever. Kutoita zvekudini komuri yeZimbabwe imi ndimi mabosi parakataura 6 tracks chimwe chikomana chinobuda nepazvishavana paBrandon Mvura akambo kananzwa ndakada ndakunanaira kuda kusvika kwamvura yacheka makumbo kwainocheka makumbo.
kubva paalbhamu yakanzi Experiential. Mvura kubuda nepazvishavani apa. Afro jazz vakomana veZimbabwe havasi kumira. Kana muri kufunga kuti kanga kopindawo zvakare, ini ndimi mune masuru ekupusha ini nekuvhota. Dzokororo nesimba ndosaka ndaramba zvangu ndichingoti dzokorora kuti ndikuzivise kuti top 100 will be there at the end of the year. So you need to start voting now for your favorite tracks, favorite songs. Kana uneka unoda kuti kaite number 1 udza vamwe vavote, tiverenge mavhoti tonyatsoverenga pafeya. There is a team iri kureceive mavhotsi tichibva taaroketa kuti aya ndeaya hatidi kuti kutsvagire mhanzi izvozvo. Kuti mukatakazo kutsvagira tozoita kuti takuriga isati rige panapa Zimnet atirige mavhoti izvo kana pasina mavhoti auya zvinongobaya zvakadaro. Know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Gore rino kumakwizhu vamwe ndo vakazoti wanyangira yaona, vamwe ndokuti kugona mbavha kana muroyi kumurongera. Zvino panapa hapana kunyangirwa, hapana muroyi kana mbavha. Vateereri kupera kwegore rega rega tinokupai chironga top 100. Mukana wazaruka kuti muchitanga kukanda mavhotsi enyu muchivhotera dzimbo dzamuroda kuti dzipinde muchirongwa umo. Download Zimnet Radio mobile app kana kuenda pawebsite pedu mutotanga kukanda mavhotsi enyu izvezvi. Haikona kuzogumbuka kana kambo kako kaunodisa kashaikwa mu top 100. Ini ndatotanga kare. Clive Malunga calling from Zimbabwe, and I wish you a good listening of Zimnet Radio. Bye bye. Ciao, ciao. To Pitch with Taz, what it is like it is Zaziri. Continue listening to the favorite radio station in the whole wild world, Zimnet Radio. Now. Today's best music. 24/7. Zimnet Radio. All day. Number one. Kambo kata kuvharana kuchirongwa mukati mezuva ranhasi kubva paalbhamu Chin'ai Kuvava. Chamu Boroma and the Orchestra Kings kambo kanonzi Karomba. Kana muchifunga kuti kanopinda mutopo 100 kavhoterei futi zvakare.
Papa mrakatakura 6 tracks rinonzi chingai kuvava chamu boro makubona paborodherabha is lined up for a show zvakare panapa live and clear muchange muri kumunzwa nevakomana veorchestra kings nzika rumba unogonzwa kuti pane kabudingidira kedendera vanofamba nemusambo wedendera vakomana vacho. There is a Chimbet blood in him. Jamunzo kana akuzokubatisai parapa. Kana muri kupoti kamboika kakapinda pa top 100 tati top 100 FIFA nazi. Iwe nauzomoda. Tambori yeZimbabwe tanga takaisa sugar pa pressure mukati mezuva ranazi. Kuita ma-throw in tinokanda dzamunenge manzwa mafarira kufunga kuti dzinopinda pa top 100 mobva mavhota apo newebsite zvakamirira mavhota enyu kuti tiwane kuronga pane nguva kuti kutende zvakanyanyisa mufunge mukati mezuva ranhasi patatanga chirongwa tanga tiri kuBoston Massachusetts ndokwatanga tiri namukomanyani bote vanorova musambo weafro jazz muimbi wedu wezuva ranhasi. Next week ndinenge ndina mukomaranga sagombeto kana muchayeuka kambokai kanonzi Tina wairevesa Tina ivavo tinenge tinawo live on air from Bait Bridge ndoko vari mazuva anaya wachimbotibatisa kuti kweinda wamboti zizi izvi zviri kunetsa mukati memazuva anaya sira wakaburitsa Tina na postcard nekai kanonzi Christmas tabva tanzi 0 hakuna kana chino saka tinenge tiri kuvawo tinawo live panapa next Friday Mwari atendera atichengeta. Zvirongwa zvamunenge mapotsa pindai pa mobile app pedu mopinda pa podcast munozviwana zvese ipapo. Kotoita seiko zvedu nai muri yeZimbabwe. Ndatenda zvikuru za last week ndakanga ndina minister Innocent Janji kambo interview yawo ukurukura yatakaita iripo pa podcast. Kana kuenda pa YouTube unongotsvaga kuti Mafaro Huchi. Muri Zimbabwe ndatenda zvangu zvikuru zaka imi muchengeteke naye kavanomwa monwa zvakati zviri moderate ndoti kumwisa zvakanyanyisa. Vakachenjerera liver. Vanomwa tea neshuga mongwarira, vanodya salt yakawandisa mongwarira. Munoda kudya mafruits akanyanyisa naye mafruits mavegetables maoils umoita mashoma. Kati mupinda mukitchen mango nekuti kune vamwe vekuti akangotasa chikafu akutowedzera salt asati atomboraidza kana kutesta kuti mune salt enza muna salt kwakutotanga kuwedzera salt haina kunaka salt. Kune vane blood pressure neBP mombombuta exercise pakuinda paregime yekumbomhanya kuexercise zvinokwanisa kureversa blood pressure nesugar. Information ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe anoda kutora tondizvozoka kuzanomarairanwa tinoda kumboitawo vanhu vari healthy so uchibika ikona kubika zvokuti unozadza mafuta hazvinzaroba kubikawo zviri moderate zvokuti muoneke kuti mune mafuta but asingaoneke. Muri yeZimbabwe ndatenda zvangu zvikuru za ngatisangane next week tinenge tiri pa top 100 FIFA zvakare ndichikukandirai futi dzimwe kaka ndokuti zvifaye Zimnet Radio neDanger neFlavor. Ndarova pasi muri yeZimbabwe Mwari akuitirei zvakanaka muchengetedzeke ndatenda zvikuru. God bless. Bye bye.